yes. It's under the chocolate. Okay, the chocolate. Madame Patio. Saka akanga munhu ake ati akakushira mubatsiro ini ndobva ndambotaura ndinaiziya namba dzacho dzefoni kuti tingaita sei kuti munhu yabatsirike sisi pakafa ndo dzedu takatorodza ndo dzedu yakasiya taura kuti mukadzi uyu kana adini kana ndarara ndisiku mukadzi uyu unozoenda kumba kwavo nekuti panapa pana munhu uzomushingita ndataura nawo ndakataura naye akati ndichazotaurirwa wangu ndobva wagara hawana kuzotaura vatangogara zvakadaro saka zvakadaro rimwe zuva ndaiti chibva kuchechini ndaidarika hangu nepamba iko kwavo ndasikapindi payadi ndaingodarika nerodhi padhuze nerodhi ndaingodarika nerodhi ndichingomona akagara panze ndongoona kuti uri right ndotopfuura hangu handikonipo handini asi ndaingomona akagara panze pamwe ndaingona akagara pamumango ndongoona kuti hangu uri right ndongodarika hangu dzimwe nguva pamwe ndongoti mainini ndiri kure ndongodarika kusheri saka pakazoita 3 weeks ndichingodarika nepo handisi kuchamona kii yakangokiwa then ndakazouya ndichibvunza manext door kuti ini murume wangu handisi kumbomona apa wakamboendekiko manext door yabvangu nditi chetenyi ameno pane mota yakauya panapa asi zvayakauya panapa ameno akataura nawo kana kuti tichaziva kuti mota yakauya asanga ane muturisa wangari saka kuti titiwo akaendeswepi kuti akaendeswa machembere kuti akaendeswepi hamina tikuziya saka ini ndakatanga kuita mafola kuti ndizive kuti munhu wakamboendi ndakaenda kumachembere ndikabvunza machembere kazi hakuna munhu wakambouya akadaro vandaenda kuhospital vandatsvaga kazi hakuna munhu akadaro ndobva ndatoya ndatobva ndatogaramo saka pambava pane murume waisogara saka panekidaa nditi pane murume unogara pa dai mukazoya mukazomuona asi unouya manheru zvekuma8 ndikamutairira munhu ndobva ndakabva ndazouya mumisi manheru bva ndabvunza murume uya murume akatotanga kutondipopotera akabva ndati aiwa ini ndada kungoziya chete kuti wakatorwa nani ndobva ndada kungoziya hapana zvakawanda zvandiri kuda vangoti neinobvunzai ndirikwapfirindindi bvunzai hama dzangu dzekwapfirinde ndiwo angaziya kana kuti hama yechimwe iri kuuk abva ndati wo bva ndatobuda hangu bva ndatoenda saka tazogara pakazoya meseji kumwana yahandoziya meseji yacho ndeisina zita yakangozi tisu takatora maili yavo but yanga isina zita meseji iyo saka ndakazodini ndakazofona kuti kune muroro wacho kuchegutu ndikati pane meseji iruzi nemwana handoziya kuti akaona iruzi tisu takatora maili yangu ari kwenyu here kazi aiwo tisitinawo tisitiri kwacheta ndikati right kana ari kuikoko ndaingoda hangu kuziya kuti ari semunhu ndaindoona andoripo dzimwe dzenguva ndaitoti ndikarima mundo wangu wandinorima kutaundi ndaitoendapo ndoti tumai munhu awaikotora chibage wototuma anhu aitoya achitotora chibage kumba ikoko saka zvazodiri muroroyo vakazorwara richegutu ikoko ndobva arwara ikoko muroro wacho bvatonditaura akati tetenyu muroro wenyu kunokuwa kurwara ndozvakaitaura kati wakurwara chii kazi ameni nokungoti makumbo kazi munodotora naye ndobva ndatoti ndingati andodotora naye bva ndatotsaura navo saka muroro wakazoshaika ashaika kudaro ashaika kudaro makashaika mufunga kunana Juni kamira chinachoziya mwedzi yacho ashaika kudaro hama dzeshe dzakabva dzangu isusu takabva atitaura kuti muroro wavo bataenda kumusha kwavo taenda kumusha kwavo takatadzawirirana batamubvaini batatoenda then pakuzohamba chapa havana kuzokotora mbasha kusvikira nanasi nyaya yangu iri pekuti ngavatore mbasha wosakana mwedzi chengeti umba ngeyegirazi
Aiwa, unozoona nyanza. Umuntu akatowasenga umbachazadzisa. Atichazivi, akangoyeshure sisaonotudza. Titukurano. Hama dzemunhu ndianani? Wekwaperere. Perere. Ndio wakatora. Saka hakuna ngokuwa ine ndiani. Mati, iwo wekwaperere. Ndio wasutura ine. Wandowasutura ine. Ndio wasutura ine. Asi wakatora munhu. Munhu akatora. Apa munhu atora munhu afa kudaro. Inini musi wakaibva munhu. Takabva tabva kumushomo. Tisina kuwirirana tatadzikwa kumba. Ndakutobva kutsauni kumanheru. Kumanheru. Ndakazoona motika yakamira isataona ikoko kunamo. Ari kudzikisa mabhegi. Kwakuenda kosvipa mbichani. Ini ndakabva ndamira hangu pamatida ndaipemudaizini. Arudzisira mabhegi. Ini chamusina kuwirirana chii? Kurufu. Akati azima kuuya kodini panapa. Mamusikaduchengeta munhu. Saka panapa. Alright. Imi mandafati uyangazibadzira zvadzei. Right. Saka angamukadzira zvadzei. Handisi. Kana hama dzacho dzisiri kutora zvinhu zvehama dzavo, ivo wari wanga wamuchengeta. Ivo mukunetseka nei? Chakutinetsa umba ndekani. Inini ndini kubhadhara mai. Undoengeza zvinhu nawo. Israel. Imba zvinhu zvinhu hazvisi zvenyu. Hazvisi zviriwo. Imba isiri yani. Haisi yenyu. Makadzibva rufuma wingei. Meaning kuti hamuna chekuita nemunhu. Imimi hondo yanotaura inyika kuti hondo yangu muzvipinza imimi yekuenda kuorwa kuti zvinhu ngazvigoyiwe. Hondo iri papi chaipo chaipo. Inini mambo hondo yangu changamiri ndeyekuti umba ndeikanzu. Umba haisi kuzikerere. Umba iri kuziya hepi yamu. Saka everything chinoitika kanzu rinouya kumba kwedu. Kana muroro ipaikuita zvaaiita kanzu reshe chinanga inini kumba kuti muroro imi uri kuita zvakati ndopane hondo yangu. Kana muchidika ndekanzu haisi yenyu. Haisi yenyu. Ndekanzu. Kaisekei ndikoiriyo munhu achiri kuida imba iyi. Uri kuida imba iyi. Tina masana chokubhadhara hembe kumba isitikaregera kubhadhara. Kumba inotorwa nekanzu. Aiwa. Ndowanda kwekwe. Hapana chakuwanda inongati ipesinda Order. Order. Amina. Imba isi. Imba ngekanzu. Antu. Chiri kuti mubhadhare. Handisi. Inyama dzine zvinhu zvikuchi. Mukati. Antu. plus mumba yekuziyepiya imba yekuziyepiya yamo mini kuti imba yekuzita renyu inomutamba murimba mahazhadzi yangu izabinaizvi apo taure chokwadi ndikana chokwadi mangu ndati chokwadi chiripo ndechekuti imba haisi yenyu kwavo imba haisi yangu kuti imba ivharwe regerai kubhadhara reni ivharwe saka muzvinoitira imba haisi yenyu hamuzi kuida paimi haisi yenyu musabhadhare rekanzu reivharwe kana dzashaya munhu kana iri muswa dhembe kutowa torega mwene soba uyu nyaya yekunetsa paisi nyaya yemu nekuti dzimba idzi ndedzekanzu dzinoitwa veoma mudzimu ndi festivoni yapo
nyaya yekunetsa isi yekuti imba, nyaya yekunetsa ndeyekuti vaferendendi havasi kuda kutora mbacha yeti vakatora munhu wavo achirwara akafira mumusha mavo. Saka nyaya yekunetsa pana vaferendendi vakadzosa heni. Saka muromo wekunetsa ndekuti hanzi vari kutiti tiuye nemombe toenda paguwa ramai vemurora wedu uyu tonokumbirira kuti hanzi mwana awenyu akafira mumusha medu. Ndopatakatisa hatingaiuye kane mombe toziva kuti tiri kunopirei ene yetu mukuti tiende paguwa ramai emunhu vakasofa kare kare tinotaura nawo chirudzi ndopakunetsa. Saka vakati havasi kutora mbacha pamusaka pekuti vari kuda mombe nemari. Havaruku pamusoro makundasa ini ndinoitwa Xmas Ferendende. Uyu akafa, uyu nditete atadze baba wako. Wakarwara achigara kumagerekasi anga kuma 78 years. Wakasvika pakarotwa nekanzu. Kanzu yakanyora tsamba kuna mutoriti kuti takutora Kerala Ferendende tinoendese pachembere. Wakati hazviti kuti tete wedu vaendeswa machembere tiri vapenyu. Vakayakatorwa akaendeswa kuchekutu akachengetwa kuchekutu akatorwa akaendeswa kuHarare. Ari kuHarare ikoko wakarwara serious. Wakati taedza dona sekuru tete wakamuka wakafa tinozoita sei? Tikati hazvinesi chiunzai tete kumusha kuno kuti chengete sezvo rudzivo paLiyambo wakaramba kuti agone kumuchengeta. Tete wakasvika pakufa ari paVhunguru. Afa paVhunguru wakwambo wakadaidzwa una Liyambo kuti uyai tete wafa. Kwakauya anonzi Nora Liyambo. Takapinda matare ndikati mapasi 10 usiku tikati ini makasiya tete wedu achirwara, makasiya tete wedu kusvika pakufa. Saka taakuda experience yekuti tete wedu wafa, takawachaja mombe yekuti tete wedu tisakamuchengeta, tikawachaja 400 US yekuti izvoni tovati muripe kubhokisi nechikafu, tikawaisa $50 yechikafu futi zvakare chatachichengeta tete. Tiri ipapo takati tichaonesana mangwana kuseni tete wedu ari kumosha kuTsoto Clinic. Nora Liyambo wakati izvoni regai ndifonere vamwe vangu titaurirana. Takamuka kuseni Nora Liyambo pasina. Asi takaona kuti tigare nemumoshari hazviti, takaenda tikatora tete wedu kumoshari. Chatakatsidzirana pamusoro pendi takati hembe idzodzo dzaKerala Ferendende hatisi kuzodzigowa kusvikira wanekwa Liyambo watipa zvatiri kuda. Pakapa paine mwana anonzi Membo Liyambo. Mwana uyu Membo uyu wakanga wakatsidzirana Liyambo naKerala kuti ndiwo achava mwana wedu. Ndiye ane madetails ese ewafi Henry Liyambo naKerala Liyambo. Saka takaendeswa kuCivil Court, wakatisungisa ndaenda kuCivil Court ndikapuwa pepa iyi. Civil Court ikati imimwe vaLiyambo nyaya yenyu endai kwaSAPU. Kana matadzana kwaSAPU moenda kwaIshe, kana mazotadzana kwaIshe moenda kwaMama. Asi chakazondishamisa ndechekuti ndakaona Samuel akutora ndikasungwa kwaMama. Ivo waguma mukoti kuCivil Court kuti tichatsvaga mota inogona kutakura zvinhu zvekuti zviende paFerendende nekori pamiripo iyoyo. Chiri kundinetsa inini ndakuita maexpense ekutangura hama dzangu idzi vachingondisungisa, ivo vari vane mhosva kusungisa tezvaro zvekuti hapana nyaya iripo. Ivo vakaguma kuCivil Court kuti wachaenda kwaSAPU kuonegoshieta naSAPU kuti wabvise miripo yatakataura wouya nehembe togowa hembe. Wakati pamuripo iko zvinhu izvi takasungwa kutotora hembe dzokuti gowe. Imba yatete hatinei nayo, kana iri yaMembo kana iri yavo isi hatisi kudaima. Nyaya yedu iri panyaya nhumbi dzatete wedu, hatisi kugowa nhumbi kana wasina kubvira vatipa miripo. Takarwadziwa natete wedu, ihonzwa musha yavada kutiitira. Ndiwo mashoko andinawo, hatiri kupedza nguva. I'm sorry, Mom. Nyaya yakutaura yenyu yembacha idhasi takati tipe 400 mombe kana kuti dini. Haana kusvitaura Musirufu. Musirufu akatotitanganisa akati kudai pano tikatofunda. Imimi avandowana pezvara handiti zvekuti vakataura rini zviri basa. Imimi ndimu nemba dziri mumbani. Ndimuda kubaza kuti dzibve umeketi dzizi nemba yenyu. Saka zvekuti wakatitanganisa makaenda mega vega. Saka izvozvo ndikukati maende mberi kutoteerera natezvazvo mbatya dzigoni
zipe mbamenya ndi mukana patakadai chinokuda neanze aiwa ilani uri kusumuka kupitisa aiwa ndopisa pekuti nyaya ya400 anga kuitaura pamuswemu akutaubowa mbasha akatitaura musi wa1 January achiti tine nyaragozoega ndianongona mari muzwa musi wa1 shomsaile gungota zichiuda 400 indineone kuishika chiwano ndinoti munogara motokopera muri kuwirira zikizirei zabadapijana ichadai mukoma musoro munogara nadzo nebisi kana kuti mazuva ematipa ari padhuze ndaematipa nguva yakati rebei titsvake zvinhu zvoti zvopere uyu muri makagara painotaura vakadzi aikuramba munotaura vakadzi vekwe Mambo. Pakapa amenye ndakarowana. Na yepi yangu. Wakatosha. Wakatosha. That's no problem. Yepi yangu basi mpenzi. Wakapa. Saka wa muda wote baada ya kupata yangu mtaki ndio kupata ile shukuru za yepi yangu. Tete wale. Kwambo basi. Wamuti mtaki ndio kupata shukuru za yepi. Ndio. Wanina wale hapo. Mushishatsa mzemo. Sisi ziapashiwa kuti iwewe kumshauri na mtambo fio. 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 Wakuni ile sisi wangu badala ya kupata na mwanangu anataka bongo kato bongo. Bana. Sasa si udongo mpaka. Au ripoti kuti is that practical? It's never to make question now. Even that's not the Nas iwewe ndikakucheka badala rora rinino kubadala andibadala saka si unojo tete akarorwa kumusha kwake akarorwa ari kumushawa kwake ane matambudziko akewo urota badala mo adobadala mombe achiti adobadala mugora chiti ndiwa ndiya chinupedza kutisungisa pamwe pacho ngatite vanhu vatema mazwa pamwe pacho ngatite vanhu vatema let's not take advantage of other people's misfortunes to make money. This is not a man making venture. Fawe munhu handi kuti muite mari navo mkwambo uya mberi makapoti bada $400 pari azina saka waona kuti badala iri zviya kamutsiko rekuti kuti takachipisa saka iwe mai wako iwe mai wako akarwara adochiri pandea ndini sei asingachiri kune mukadzi wako mukadzi mutoro mukadzi wako akamuchengeta munobhadhara chii toipa vanotera ndati munobhadhara chii mombe ndochiwaperi utochiziva kwati saka iwowe kaititokeita kutanga zekuti muri kuti amai yakaurawa nanariyana muruti here munofanira kubhadhara for doing what you are supposed to do kuchengeta amai maida kuti tetewa mushaka wekuye kuchengeta amai hama takazototora yakutotora nekanzu kwenzomwe sei yakakutorwa nekanzu yakashaya kuchengeti yakashaya kuchengeta yakashaya kuchengeti ivi mama yandini isu taita kuti tetakakarorwa akamurora asipo akamurora haasipo haana mwana haana chii saka woda kuti uya kuchengeti ndiani mwana ari panozinepo dainandini ndodainga kanzu endisaiti ndi kumachembere homu kumachembere homu kwakulibeti hamuna kutora tete kumuzofikise wanu no makatora tete kuzoda kuchengeta amai
But kana makuita this behavior kana azofama ndowabatire baba tete wako achingova chaivo makamuvandisira shugari bongo ati tete wenyu ashiri tete wenyu murume wakasati afa makamuvandisira shugari bongo wakaisa kangani ndiva wakaendesa shuga lero tete ndiyakupa shuga ndaendesa shuga bosi ndaishanda vamutari wachi ndaishanda vamutari ndaitoenda tichitomona saka uruti iwe imhosva here kuti iwe waenda kuona tete wako uchimupa mari haisi mhosva saka unodusa mari yako wakwamba wakautizwira let's be realistic. Let's be realistic. Anzi, tete wenyu kumusha kwa liambo muto waneuva liambo wanotorwa tete wavo uchibikwe kana zvauma imi mitoraiwo tete wenyu uchengete kana zvauma ndosaka muizana tete wenyu vafa ndinotanga kuwa anzi kuratidza kuti munhu wana wedu sei musingakuti mati mumwe vamunozotanga ikuru hatasingatombovaona chiitai vanhu macho musanetsana nezvinhu zvisina basa ndosaka takasiyavatakaai regerai musasimudze mweya akarara regai vakarara varare kugare musamuse tunyaya tusina basa. It cannot be an issue. You just so boy, you don't take up the issue. Manga ni makore ya mambo yote 2 years. Sasa 2 years ndio zakuanza hizo kwa mambo ndio kuti mambo ndio badao. Ole kana mambo badao. Ado ndio mambo ndio. Wale mambo wasimsa Mungu. Dati. Mungu ndio Mungu. Ndati ng'ombe ngairi kuuya ndiani ndiye munhu hakuna chakadaro kana uchitimhurira zviri kukuita nevana vako nemukadzi wako saka uri kuti iwewe ndati ng'ombe ida kuenda kunani wafere ndindi kunani kune wafere ndindi kunani alright ng'ombe yauya anokwira muchikuwa achibira kuti wakwamboudza ng'ombe ndiani ndibaba ndiye baba wekutora ng'ombe ndiye baba wekutora ng'ombe asi ndiwe baba wako handisi ulipi baba wako baba alikumkuma ana mukoma ndati baba wakafa saka ivi muri tu ndimi munetsana vana mukoma ndimakusvita vana baba kukanganisira vana baba nenyaya yekuda kuti yaini angautaura nyaya yekuenda kumakuwa ndiani kuti ng'ombe dako zokufuna kuna mbuya kuzoti iomberere kumakuwa atitoazini kuti kune chinombirwa kumakuwa zai hakuna chichada ukwana makuenda kumakuwa kunombera maakunomutsa mweya wemwovi hakuna munhu anoenda kumakuwa kana wachitoendesa kumaflowers ukangona wasvika paguva remunhu wautanga kuombera washata asi isusu hatina munhu atamboenda kutiindaezveshama ini ndikutaura zvanazvo ndozvandikupindura zvataurwa ndozvandikupindura hakuna munhu anoenda kumakuwa achinoomberera guva remunhu nechakanaka ukaona munhu akuomberera paguva munhu iye washata asi isusu hatiendi kumakuwa kuomberera it's okay ndaizwa here ndatienensana iwewe uriyezva zvakamira kuti hembe dzikoivini kuti atinoya ng'ombe hembe dzinogota kukotera watodzi endeni munotore hembe hembe dzavo izwa ava wabhuye hembe pamusimba wako ndizvozvo unoziva kuti ava vanokwanisa kudzisiya hembe dzino ndizvozvo unoziva ndiani ndiri ndiani ndiri vanafiri
Saka hivi kwa sababu baada ya kuona Saka tongoti wa fambo. Ndati. Yembe dziri mumba. Azinokuiwa. Chete inyonita kunani kuti ndidza musedzi noko. Kuna naferenti. Kwenda unani? Kuna naferenti. Saka unofanira kuti umhanye izvizvi kuti zikuenda. Ndio naferenti. Asi wakunonoka ndiwa nani? Takatomirira Arumisa ndiani? Arumisa naferenti. Asari supposed to be there. Naferenti. Ini ndini mai wemhuri. Ndine murume una kirara ngakatorwa pari yapo. Kirara akapotorwa ngemurora akachengetwa kutaundi. Asi semunhu mukuru akanga akura takaona kuti hazviiti kuti munhu aramba arichengetwa ari kutaundi wakauya kumusha waimuchengeta ndini. Saka zvadaro takazoti kushaya kwaita takazoona vanhu vepaRiyambo wasvika iwo wawa waripota nyaya. Wasvika vanhu vakanga vari pakuronga kuti munhu tomuiga sei todini. Vanhu vepaRiyambo wakati isusu hatina kana chinhu chetiinacho batandouya chete kuno. Wakabvunzana navamwe varoora vari kumabasa wasiripo pazuva renhasi kuti imini mungati munhu wakaroorwa mumusha menyu makore akadai aigara airwara makore akadai musi kumuchengeta kusvikira titora hama yedu isusu tiichengeta mabva mashava nechimwe here chomungaya nacho makabata kuti tibatsirane pakuita munhu. Saka maurireni ndio mubvunzo wakabvunza anga ari manheru. Takazofuma mangwanani takuronga kuti munhu aende kogodhi ende kotorwa kumochari tatoti isusu ngatichengete hama yedu kana iwo wati hatina chatakabata. Saka pakazonga takuda kuita nyara dzoga takabva tati kufa kwaita munhu. Inini ndakabva ndati wadikani mbasha hadzigoni dzangarushandisa ari pano ari kugara ari pano hadzigoni kuti dzisare dziri pano mbasha dzimwe dziri kumba kwake kwamutano. Takurai mbasha dzake mwende kuisa kumba kwake dzigarire panzvimbo ngwani dzirege kuti dzimwe dziri dzomuruzwa kuti handikwazi motika yakaundidzikisa mabhegi. Ndini ndakatodaro kuti handigoni kusara nembasha pano ngadziende kune zhinji dzacho kwamutano. Zvadaro panyaradzo wakanga warufonerana nawe nanya nhamba navanhu vepaRiyambo. Takabvunza wasvika kuti ko vanhu vepaRiyambo ndikazi vanhu vepaRiyambo tawafonera wati isusu karucha yedu haiiti zvekuparadza mbasha. Saka imi vanhu vekwaFirende onai ngenyi ngenyaya yembasha. Isusu kwabva taona kuti vanhu vanga vari chimani musi wacho ngoti nyaradzo isusu takatoita kwausi iri weekend ichiri chitatu kwizi Saturday nyaradzo. Oraiti kuti tichabvoye mbasha imi kuti maudzoka mabasa ngatichipanane nguva yekuti tizobvoye mbasha dzibvoye. Isusu tanga titori musystem wekuti mbasha dzibvoye. Asi sevanhu tatakandoungana vanhu vakati imimiwo vanhu vepaRiyambo sinzo makaroorerwawo hando dzenyu yanga yakaroorwa mungondotendawo vana sekuru kuti makatichengeterawo munhu wedu hakusi kuti kuripisa. Vanhu vepaRiyambo havasi kuripiswa ende hatisi kuramba asi ndaita kumbobvunzawo ndine mubvunzo pamurugwa hembedza ari kutora hembe dzacho ndiani? Uri kutaura hembe isusu hembe takati tinoda tisu mubvunzo ndati pamurugwa hembe ari kugoverwa hembe dzacho ndiani? tisu wanani? Vanaferendende. Saka wamudoti mubhadharise kuti mugowe mutore hembe dzenyu ndiani? Hatisi kuti wabhadhara. Ayo parudo mombeka. Ayo hatisi kuti wabhadhara. Musamude muda kupata mombeka. Wakazi bhadhara iwo padoko pekutenda kuchengeterwa munhu. Munhu asi waopa. Musarambe munhu ke. Isusu takati sikaziva kuti munhu akaroorwa ungozonga andoramba ari wenyu. Chote chamunozotora muende nacho kumba mune munhu.
Tafu watu ndio kwanza. Kana mkaza kuona. It's why ngati zvisishoni. Chimanyika ndingazvizwisisa. Antu tisakachizwisisa tinoita vanhu vasina basa pamberi pavanhu. Tite zanzi. Panogoyiwa mbatya dzechikadzi, wanina wake nanasisi wake newananadzadzi dzake ndiwo vanoshaya chii hembe idzodzo. Hapana munokwane yangu akutakura hembe iyo, hapana nawana ndochekudai. Chechipiri, panotanga kugoyiwa hembe anozitanga emawo pabhashira rinde sekuru wani wemufikati muri pasekuru wari yangu chechitatu muri kunzi imimi anditi uye tiboye hembe anditi chinokwanisa kuti vanotara yangu chete anditi kuya kokusuma ikukuratidza iva nehembe dzimwana miri sekuru iyo angamuti angazimutsamini. Saka muda kupinda sei mumba mugotora hembe idzi kana muri mimi ndimi muridzi wemunhu, saka mumba muda kupinda sei gotora hembe idzi kana mwasina kusuma pamusoro mama inini ndaida kubvunzawo mama ndizivi inini ndakaroga mukaona mhuri yangu inini iri kusungisa vabereki vangu inini kuti uyai mwana wanyu wakafa uya tambotaurira naye takamboramba iri uya maakutaura manje hatina kumboramba maakutaura manje yekona majubinari mafusa pabendera moisa majubinari pabendera anokanganisira izvo dambudziko racho izvai pabuda listi Majubinari. the respondent was demanding $400 a beast grocery US $50 token. He further asked us to hire a vehicle for ferrying the property. Who talked about juice? Who want to take it in the big national juice? pamusoro mama I don't know. He didn't know what you want. What I tell you, I just went to the room to the bank. zviro izvi zvaerengwa apa izvi isusu takatoshamisikawo kuzviona zviri patsamba. Hatikuziva kuti vanhu vebhari regai mambo dzorore futi mirai pasaiti mambo dzorore futi vanhu vanhu makati mukudei maimboteera zvavakati kuda muchubinai mirai pamwe dzokorora zvakataura kuti ndozvakaraidozvatuka Mamsoro, yes pataka matina chete pawakauya tagara sedare takavati vanomavakupisa $400 ne$50 egorusa mai mazizwe mamusimwere kudaro inini matauriro avari mudare ndandirimo azvinotaura kweri mudare ndandirimo ndati azvinotaura kweri zvakataura saka mamu Kotimba iri. muyema kwavatimba kudari kuwana muzvukuda hazvizarokwa pamusoro mama yes zvataurika kuti ndiro zvinhu vanhu vebhari yavo sekunga wakaroorerwa izvo wazotiisa kumatare izvo zvisondera perapo yekumatare kai siyanana because chamusiri kuappreciatana tikakaupeta mari yakabhadharirwa amai ichigara paikuenda kukanzwa ichibhadharirwa natete tikaikaupeta mari yacho kuti imari iyi pane here akamubhadharira tete mari rendi kukanzwa tete no uripo here that aripo here muri kwenyu akamubhadharira tete rendi tete waibhadhara ega rendi yake Baba achainga. aibhadhara baba yashaika pana mebho nakerebo ndio waibhadhara mina uya muzaruva eduzi naimebho nakerebo wachwana
mainyare ndikavabvunza kuti munoziya nhando iri munamba yabaikira piri munoziva kuti munamba yakira handizivi nhamba yakasikoma kere goroiziya eunoiziva mbuya sazonyekionimakueresa unoiziva tatopedza nemumbuya itingatopedza nguva nyaya iripo ndeuti zvakutaidza zviiti chinhu ndecheichi going sit down wakwashaima wakwasha woplaya wapati yakuda kuti makagarisika zvakanaka kuita zvekuendesana kumakoti hachisiri chiwamba andamazvakuda hachisiri chiwamba chiwanhu chinoti garai pasi wakwasha nanatezva uya kwawakaita wachitaura kuti handina chiro haisi mosva saka munhu waromboura uyu kuita murombo bozibva wafa kupana murombo afanari kuigwara mupenyu oti murombo murombo munhu kana munhu atoti handina hadi saka munoti mimi unza vadunayo kana pasina vadi apana imi mitai chakanaka because ndimi chabhadhara pamberi una mari nichakanaka chamaita tokuti munoexpecta kuti ningi nekuti ningi uchabhadhara ai imi muplay your part mugara pasi moita zvoda kuitwa because already muchaita necessary cost kuti kana mubhadhara imba vonabhadhara imba utekecheketa nhumbi unhu hwebiuko kubhadhara rendi yekubhadhara kuti mune hembe dzisina kugoyiwa dzimwe ise zvekumise munhu imo munhu yawatendwa chizwa orit kana mataura izvoita zvizwa rini chigare pasi mbuyenu yes mam nawe kugoa hembe nditei wangu wakashaka Emmanuel takapagara nezvacho zvekugoa nhumbi asi dambudziko rakaita rikandire kuti wanali apo vakati isusu tinobva kuzambia malawi kauchaida hatiparadze hembe saka iri nhave kuparadza hembe tatakatorera pakuti maybe tinokwanisa kuenda kotora hembe dzatitoiri isusu mumba of which ivo vakuti havagoi hembe zvichireva kuti dzemurume wake kirara dzahembe dzinenge dzirimo futi ndozobatwa nemhosva yekuti isusu takazamanisa hembe dzatete wenyu nedzemurume wavo ndopekutanga pechipiri changamire pana ndichikumbirwa hangu kuti ndizwisise kunanali yangu wanali yangu handikumbiti pane kwakamboya kumba sefemili tikagara pasi tiwarambira asi kuti zvinhu zvekuti watangira hawo kumatari imi miitai zvetsika yenyu wanali yangu kuti zvetsika yavo endai kumba munotora hembe dzehama dzenyu autora hembe dzehama dzavo kana dzichirimo ndo kana dzichiri isusu toparadza musi wacho hatite zvekuzonga medhemo chamadhikosi zvarari saka chinzwa bama ngatisaweste time ndimuzema chiende mugare pasi mugoe hembe idzi ndachida kumbira zvisara changamire nokuti tinozobva muno futi kana kuita confusion ndachitozvisa pamuri kuti nyimi tiende kugoa hembe isusu tiri kuenda here kunotora hembe kana kuti ivo ndo vachakuzotipa hembe dzamene nokuti isusu hatizozvisi kuti iwewe pachiwana patsika yenyu yedu kana mugoa hembe anoda kutora hembe anosunga hembe dzeukendea saka hama dzemufi ndiani tisu saka sunga hembe dzedu pana ndityirira chakamire ndipo papa pekuti isusu tikasunga hembe dzatisuziva nekuti vakati kaucha yavo havagoi hembe saka pachena chiro chiri mberichiboba ndakubasa rawapasha panyaya iyi kukupinzai murumu wachiti hembe dzimwe dzirava idzi dzimwe dzirava idzi waning'ina nanasisi wemufi handira wachitora zvinhu wachirongedza handiti wachirongedza mapedza sekuri osunga chii handiti zvinhu zvotakurwa zvoenda
masvika kutuko musoguiwa sekurodi osunungura satopera mukoje saka chinotende changamira umira iyo wazoti saka nawo vaita kuita makombere kuti tiri semhuri takadai tigone nhumbi atingazvigoni takutokumbira wakwamudonani yambo kuti tisunganidzane toenda totora hembe dzatete vedu tobva takugowa zvapfuwa saka takuvakumbira kuti dai zvaita timiriwo iri vamwe vari kona south africa kuwanouya kusvika tokuvambaoti munaagasti March, April, May, June, July, August. Half year board. I think I'll put a revenue. I follow the project. No. Mukwana chapu ya kudari sehemu. Mukwana chapu ya kudari. Ili kuchatora nguwa. Huyu munhu akambari. Wakapamna last muna March. Saka which means izo ane kuya. Ndizozo. Yeye ndari sina kuya. Ndizozo. Azviti. Because gore kutopera rovaraita. Nafuna mama kubika chenu. Takatozonyara dzibasi. Nyara dziri pauta 4 days. Asi chenu yaitwa mvura yekutanga ikangonaya. Gore ikapera chenu yaitwa after a year. Zvakanaka marudzi akumbira kuti hawakwanisi wedu wosuma kuti vanaperi ndo gore nhumbi tokatamboenda kuoira vamambo ndokwauri vana uri vamambo vana tiri kuti uruzwe tiri kuti panogwewa hembe anenge asipo panonzi hembe yake inoturikwa anotorwa hembe yake inoiswa ozopiwa hembe yake paanouya azvire kuti munhu yakananga aripo physically asi chinhu chakarudii anozotorwa ipi muchibuda panapa chida yamabuda panze apo mavanogara panze nanasile yambosha iko baba ndizozo mavati pana date kuti mukuenda kugowa hembe before April. And next week